Angela Jambo, ndiri health promoter muno muChitungwiza, but tinoshandira tiri Anderson Mary's Clinic. Ndingati takatarisana nedenda recholera. Kazhinji mumusha umu tagara tinongodzidzisa vanhu utsanana hwakafanana nekuti vanhu vanofanira kungochenjerera kunyanya kugeza maoko nguva dzese, kunyanya vabva muzvimbudzi vachigeza nerunning water vachishandisa sipo. Kana vari panguva dzimwe dzekuti unogona kushaya pane sipo, unogona kushandisa dota chairo kugeza maoko ako urapa nerunning water. Izvi zvinotipisa kuti pese patinenge tichida kubata chikafu tigare maoko edu akashambidzika, nekuti vana mazvikokota vakaona kuti maoko ndo anonyanya kutransfer bacteria nepoor handling of food. Zvikafu zvedu zvakaita semafruits tinofanira kuzvigeza futi nerunning water yakachena pese tisati tadya. Tikatenga mavegetables edu tofanira kuasuka nerunning water tisati tamacheka tozoabika achiibva. Kana pari pakudya chikafu chaicho chinokurudzirwa kunzi chikafu ngachibiwe chikwate chiibve chodyiwa chichipisa. Ngatiti toti tambochengeta chikafu tinokurudzirwa kuti tichidziise tichiita tichipisa. Ngatiti mucommunity medu vanhu vakasuspecta kuti pane cholera case, kazhinji muward mega mune tongoti 4 to 6 health promoters. Saka vandozoti apo panogara Mbuya Utano, panogara Mbuya Utano. Vangoona manyoka vasiri kunzwisisisa, vazhinji vanomhanya mudzimba dzedu notiredza kuti vana mbuya pane zvakadai zviri kuitika. Saka isusu chatinongoita chete tinongotarisa kuti kesi yakamira sei, we refer, but tisati tarefer tinovakurudzira kuti vagadzire mvura yemanyoka vachishandisa. mazuva ano kwaimboshandiswa 750 liters, but ma750 hachawanikwa. Takushandisa ma1 liter emvura yobhoiliswa, toisa 6 mateaspoons esugar, then totora 1 level teaspoon yesalt. Kuti timeasure level teaspoon yesalt, kazhinji tinotora teaspoon yedu toita heaped, then toita kucheka nekuseri kwebanga kudai yosara iri level tozanganisa imomo. Chatinonyanya kukurudzira kana munhu aita manyoka sana Mbuya Utano kurestore, kudzorera mvura iyaya inenge yabuda iyaya ndo chekutanga, nekuti munhu akanyanya kudehydrata stereki kazhinji anoonekwa achishaya simba, kuneta, anozosvika ake kuchipatara asi anenge aita seabatsirika. Asi ro yedu zvizhinji tikaona kuti munhu angoonwa mvura iya yesalt and sugar solution, tinobva tatongoti ipapo mhanyai kuchipatara mubatsiridzwe, nekuti kazhinji munhu anogona kutorasikirwa neupenyu.